Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya mzee Hamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Timuga, life has to be fair boys. Gaya kuti ndikudziza kwese kuya kwatakaita kuya tara kuti nasi tiripana patrukite. Tiripana pa malebara. Sha, upenyu inhava yebenzu. Wakatakura zvakaora, zvinonhuwa nezvisina basa. Sha, zvakarongwa kare najaja izvi. Timu, pane mpano pane speed paya. I still remember kuti I want to be a doctor. They didn't verse buda ne 35 minutes. So I just wanna ask kuti, will his dream come true? Ngambozama kuita which doctor ka? Sinata futi inotora cherewa ne 56 units. Kumbozama kuita doctor omangoma zvinoita futi. Amanaka, zvinhu zvinochinja izvi. Inini chaiye I failed grade 7. In fact, kuprimary zvaitondinetsa big time. Ndezva Mwari zvinhu izvi guys. Because pandanga ndava form 2 zvinhu zvese zvakabva zvachinja. Nekuti vabereki vangu havana kana kutomboita give up neni maibata. Pandakanoti form 2 ndakabva ndaita best student mudistrict medu. Pa form 4 pandaita best O-level student mudistrict rese. Kunoti form 6 hazvina kuchinja. Best A-level student mudistrict rese. Imagine guys. Shuwa upenyu hunochinja. Nasi uripi neugraduate wako. Wairevesa kuti upenyu inhava yebenzi. Nasi wakurarama seshiri kutsvaga chekudya musi iwoyo. Timuka, musatamene 36 units mimi. Gaya kuti anasibi maiti kuchikoro mimi kuprimary. Masatomboona chinhu kana 1. But now une 10 units. What about this over 28? Garwe Sha, grade 7 haina kana basa. Nyangu ukaenda kupi nekupika, hauna kana kwaunoshandisa mari dzautsiwayo kutsvaga basa. Taura hako chikumbira. Exam re grade 7 irikairi. Kungori kubirana mari nekutsvaga kutukisa vana nezvisina basa. Timuka, musamudhara zana nebasa risi papa. Ininika, ndotara nezvemunhu wandotoziva wanzwa. Ende munhu atogara panext pangu. Achiti, I want to be a doctor, then boom. 35 units. Ndasarenda hangu ini. Asi Garwe chii chaizvo. Utori nedhimoni renharo kaiwe, plus kuomera kufunga. Chimbonyatsogaya iwewe, kuti for the past 2 years, vana vaenda kuchikoro kupi, nenhau yeCovid. Dai hurumende yakatoti hapana mwana ari kuenderera mberi, mwana wese ari kuramba ari mugrade yanga ari, because havana kana kutombodzidza. Nhai, Covid yanga yakavhara zvese wangu. Zvinowa nezvezvo wangu. Isusuka, takarongonyera gore reISAP, tikatopasa 1. Bed carpenter always blame his tools. Vaidi kungoita wakana ma-online lessons. Sibimfesi yukoyo, one day. Achafira muoko mangu kunge wacha akaramba ine muono wakaita so. Izve zvimwe dzinopera usina kana data repa WhatsApp. What more data rema online lessons? Uyu here uyu, akareva neakafa chete uyu. Haasi wekutedzera sterekika, matauriro ake ndeye munhu ari kutsvaga pekuitira suicide chaipo. Rega ndimbomusiya kati ngazodzingwa basa. Munhu anoshaya mafexika, unongonake nekutungamidza hasha. Ita henyu loba munini, zvondo maita chana. Amanaka, itaise vanhu vakuru imi. Boys, sairinoyarira kai, ngatidzokere kubasa. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya